chipinga cho dadama nthawe ziri kudiana hatina nguva nyuza ikecho icho kwade muri ya Zimbabwe kanitera nchirizo ndakadzibata panguva ino muri ya Zimbabwe ndine nyaya yekwavulawayo kumakokova ndiri kutaura pano ndeye murume ane mukadzi nevana vatatu kusanganisira nevana vavo vabereki vaviri vana vatatu kureva kuti pambapa pane vanhu vanokwenda kuita vashanu kusanganisira musikana webasa ndokuita 6 baba pati pambapa vana vakagara vachivaviwa muviri wese munhu akasara chite ndi baba ndimunhu akasingavaviwe amai nevanasikana amai nevana vavo vaivaviwa vanhu vanga vasingavaviwa pambapa ndi baba nemushandi ndokusanisa kudaro kusvikira vakufamba kusvikira vana naamai vakateresa chikafu vanga vasadye vatiwane mazuva kuenda kuchipatara kuita sei havasi kudya akakuteresa chikafu chete vakurutsa baba Isabel kana muchiti kuvaviva muri kutaura kuti kudini kana chiti kuva ndinorevawo zvaunoti kana kwanzwa panyama yako wokwenya kukwenya kunobva pakuvaviwa ndizvozvo saka vanga vasingokwenya ndizvo zvaipa kuti vasadye chikafu amina kuti zvirero zvakasiyana here okay vakatanga vachivaviwa vakaguma vasisadye vachiti vakangoona chikafu vakurutsa ndokutanga kufamba ndokubva kwabulawayo ndokuenda kuchimbe kwachiweshe kuno vanhu tokumusha kwemukadzi ndokubva vaudzwa vari kuchiweshe kuti endai kuharare takambosangana nenyaya yakadaiso tikanobatsirwako ndokupinda mukati meguta reharare ndokuenda kwavakanobatsirwa vari kubatsirwa zvikanzi makachengeta mwe mhuka isingechengeteke pamba murume uyu kureva baba waimusingavaviwi sei muchiti mukasesa chikafu hamunzi kuda kurutsa sezvinoita vamwe kureva kuti imimi baba imimi muri kunzi zvinhu zvizvi hazvifaniri kugara pamuri wai musikana sikadaro musikana nemi baba muri kusaidhi rimwe chete makaisiwa saidhi rimwe chete baba mune mukadzi ari kukudai but mukadzi ari kukudai uyu mukadzi wemunhu atori padhuze nemi anogara padhuze nemi haasi kutoda murume wake ari kutoda imimi zvokuti mukasiya mukadzi uyu akaenda mukadzi anotozama nepaanogona napo kuti auye pamuri ende wanze maregera mhuri yenyu muchamutora chete nokuti anoshandisa mishonga asi paari kupinda napo mumba menyu ari kushandisa musikana webasa sei mukatarisa endai mumba menyu munotarisa pasi pemubhedha mubedroom amai dzimwe nguva shandaiwo basa renyu mega ndiri kuona zvakawanda munotirwa nemusikana muchibva pano endai kumba kwenyu munotarisa pasi pemubhedha matarisa pasi pemubhedha pane ndiro yemuti iri pasi pemubhedha ndiro iyoyo ine mapfundo nemapfundo kana chiti mapfundo ndinoreva kuti pane zvinhu zvakasungwa-sungwa zvakawanda zvirimo zvinokwenda kuti 24 zvakawanikwa zvirimo 24 zvakanga zvirimo mukoma kb zvinei chimbuzi china yemunhu isati yaiswa imomo vana venyu kusanganisira mimamai makatoidyiswa muchikafu kudhara asi tsvina iyi ndiye mukadzi iyeye musikana wenyu ari kupiwa mari pamwedzi inodarika yamunomupa imimi namai vavo kuti vasunge muri iyi ibve pamba iye kusvika ipapo ibve pamba ende nepekutanga zvakamboitika futi amai vakatorwa vakaendesa kumativi vakauya pamba zvinotanga vakaenda kunze zvinenge zviri right nguva yavoenda kunze baba vakabvunzwa baba imi mamuna kumushu ndiani mukadzi akambopinda mberi kwenyu akashamba akapinda muyadhi menyu uri usiku achibvunza kuti izvo vari kukumbira light nokuti light ravo ratsva kusina magetsi mukadzi yacho zviziva kuti mukadzi wenyu hapo ndiani baba vachibva varamba zvikanzi baba mukaramba kureva kuti nemiwo muri kutsigira kufa kwemhuri yenyu ndoda kuti maende kumba kwenyu munotanga matarisa kuti zvinhu zvazvipo herezvi kana zvavepo mazviona udzai musikana wenyu webasa kuti iwewe pachako hauziva here zvinhu izvi kana aramba mundidana ndokubva vaenda ndokubvunza musikana webasa achibva aramba zvikanzi allright taakutora hembe dzako toda kusamba muchiti nezvinhu izvi zvakuenda kunogadzirwa asi tiri kutuma shoko rokuti kana zvatakaudzwa zviri izvo ende unoudzaka kutuma kuti izvo zvinhu zvaonekwa takuenda kunozvigadzira musikana achibva aramba usiku wese akarara akanyarara mangwana kuseni achibva amuka achibvuma achiti ndiri kukomera kukudzai chokwadi ini nehembe dzangu siyai munondikuvadzisa nokuti ini ndakatumwa namai nhengi ndativa ne3 months pano ichiita zvinhu izvi kakawanda hamuna chikafu chamunodya pano chinodyiwa naamai nevana ava chisina kusanganiswa china ichi amai vaiva vachibva amai vaiva vachienda kunobvunzwa vaenda kunobvunzwa amai vaiva vakangoti ndakuenda kumapurisa ndoda kusungisa musikana wenyu anganditauriri zvakadaro pavakabuda chienda kuenda kumapurisa vakabva vaenda zvachose havana kudzoka even murume wavo akabvunzwa haasi kutaura vachibva vaenda kumapurisa ava vaitirwa zvinhu izvi musikana webasa ndiye akabva abatwa
akabatwa nenyaya yekuti ari kubvuma kuti akatuma asakabvuma. Amai ava vachibva nzizo tichazozvona kumberi nokuti nyaya yekuti zvo akatumwa inoda ivo vachibvuma, asi musikana uyu anobatwa nemhosva yekuti iye pachake ari kuti akatumwa achibva abvuma. Zvakakufa dai iri poison, dai vanhu vakafa. Ndizvozvo chaizvo. Saka musikana akabatwa pachibva panzi aiwa tarisai mapilo ese. Mumapilo ese mukoma KB makawanikwa zvakare muine zvipepa zvirimo mukoma KB zvine chimbuzi zvakare, kureva kuti imba yese yange yakasadzwa chimbuzi aishandiswa nemaid. Baba pavakaenda kumubasiri vachibvunzwa kuti mi baba hapana here mudzimai akambofamba kumberi kwenyu ari marisearch asina kupfeka, vakati kudini? Vakaramba baba vakati aseriwa, asi pakazobuda zvinhu izvi musikana webasa akubvuma. Ndipo pavakataura baba vachiti kwanzizo, ichokwadi bosi amai ava kune zvakawanda zvandaiona zvaingoratidza kuti action dzavo dzinoratidza kundida, but inini pachangu handina zvandakaita navo kana shoko rinobva mumwoyo mangu handina. Asi mubatsira kwanisa kuvaudza kuti ndazviona kuti amai ndizvo vari kuita, ende amai vari kuti havadi murume wavo, vari kuda imimi, ende imimi mukaendesa mukadzi wenyu vanditori nesimba rikutobva kumurume wachiuya kwamuri, ende kana vakauya kwamuri hamusi kuzovaramba chikonzero vakati kukanganisai kudhara. Saka pamune laki chikonzero zvinhu zvazivikanwa zvisati zvaitika. So amai vakatiza pamba pavo. So murume uyu ari kuti iye zvabuda izvi handisiye tinokwanisa here kunoudza murume wemukadzi uyu kuti kumba kwangu zvanga zvichiitika zvakakonzereswa nemukadzi wani wenyu, ende musikana wangu webasa ari kubvuma kuti akapiwa izvi chimbuzi ichi kuti aisire mhuri yangu muchikafu zvakasanganiswa nemushonga. Mhuri yake haidye mukoma KB kana ipamba, vakangosvika pamba kunyange mukatekera zvakanaka sei kungotarisa chikafu, plate yechikafu ikangoiswa mberi vakurutsa vakuvaviwa havagari pamba, asi vakangobuda pamba chete bo. Saka baba ava vane mhuri iri kunetsekana kusadya uye nekuvaviva, havasati vaenda kunokonfranta murume ane mudzimai akatuma maid. Havasati, ndizvo vari kubvunza kuti ndoita sei apa. Asi mhuri yavo ikozvinozvi yakatotorwa nomubatsiri vari muno muHarare, vari kugara kumba kwemubatsiri. Mubatsiri ari kuti kana zvakonesesa musina kuvaona tobva kunoku toenda ikoko, kana taenda ikoko toda kuisa kuvava ikoko kuvaridzi vako. Regai tinzwa kuti vedare vanoti kudini, a minute to 11 o'clock. Great in muri ipapo kwanzi pakabeda chimuti muri yeZimbabwe ndapindira zvangu mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo Hopely muHopely mukoma KB inzwai nyaya iripo. Vagari vemuHopely vari kuchema nekukomplaina. Kune nzvimbo iri muHopely kunonzi kwa Antony, right? Kwa Antony mukoma KB nezuro chiitiko chakaitika kumuka nhasi zuva richibuda. Kune vakomana vechikorokosa vakapinda mukati menzvimbo ndokubva vawana muwadzani kuvasikana vanotengesa pamuviri, ndokubva vadanana. Vadane kuda rinobva anopinda mumba, apinda mumba mukomana akapinda mumba achibva ati ndabirwa mari 30 US angu, ndobva akanda. Handizivi aye yekuti kana vari kumamaini vanokanda yekudhingura matombo kana panetsa kubhomba, ndobva vanokanda mumba iroro mushure mekuti wandibira mari yangu, ndobva raputika imomo. Vanhu havana kurara, zvinhu zvaputika ipapo. Uye zvakare imomo nzvimbo imomo mune nyaya zvakare yokubatwa kwambuya nemukwasha vachiita bonde. Nzvimbo iyo zvakare ine nyaya yevana vadiki ma12 years ma13 years ma14 years under 18 ari kuwanika ari mubhawa. Iri nzvimbo yemuchete. So vagari vari munzvimbo vari kukombolela vachiti hatichazivi kana tine vamwana vane chikoro vanoenda samwe kwavanoenda kuchikoro zvakutonetsa kuti vaunze kuno kuti hunhu huri kuitika mukati menzvimbo iyi huri kurwadza. Toita sei nokuti vane mabhawa vane mashabhini vanotendera ma12 years kuya vachimwa doro imomo. Vacho vari kutsvaka vanhu kudanana navo vari kuya nezvombo vachizokuenda mudzimba. Zvombo zvamuri kutaura nezvazvo chii chaicho? Ndozuro mukoma KB kwanza vakomana vari kumamaini vanoti kana paita dombo ranetsa, right, vanokanda. Ndosha vakakanda nezuro chobva chaputika. Vanhu vanenge vasingazivi chii mukoma KB aurare. So vakaendere kunoripota kumapurisa. Nhasi vatomuka vanhu vakatoungana vakuenda kumapurisa kuti vaudzwe kuti zvakamira sei, kuti handi kunoziva kuti munhu wacho ndiani havamuzivi chikonzero vanhu vekutora muroti. Ko nyaya yekuti vana vari kupinda mumabhawa vakazivisa mapurisa nevagari venharaunda. Nyaya iyi kunzvimbo yekuAntony mukoma KB tine imwe Christmas yakabuda kuti nyaya iyi kwakawanika vanhu vanosvika kuma 14
vamwe vachinzi varepwa, vamwe vachinzi vakanganiswa. Ndiyo nzvimbo yacho futi iyoyo yagara ine vana vadiki vanoenda kumabhawa. Hatisi kuziva kuti vabereki vevana nevanhu vane mabhawa vangabatsirana sei kubvisa vana vadiki mumabhawa. Ndofunga kana vagari venharaunda vari kusangana nedambudziko iri vakaenda kunoripota kumapurisa, mapurisa vanogona kubatsiridza panyaya iyoyo. Ichokwadi mukoma Kebe. Ndofunga mapurisa vanogona kubatsira kuti mapurisa pavanofamba vari paoperation paya vakasangana nevana vakadaro vambovabvunza kuti uri kuendepi, uri kuita nezve, ende kana vakudhakwa vanenge vakabata zvinhu zvokuma zvachona vobva vavabata. Handizivi vane murango wopo vanopiwa. Iye akakanda hatizive kuti chii chaakakanda mumba chinoshandiswa kumamaini. Right, hapana munhu akakuvarera. Hapana munhu akakuwara, pangoita mumwe akakuwara zvishoma nekungotikinikwa kwemidhuri. Ya, pakaipa. 0713 938538 icho chakanyanya